Kuva amai, kurera, kukudza, kuchengeta vana harisi basa riri nyore. Ibasa ritoriwo basa. Asika tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane hurema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tina mbuya Raida Maramba Kuwanda vane makore 83 ekuberekwa nevana 10. Pavana 10 gotwe ravo Pedhi ndiye ane hurema. Dambudziko raPedhi vakariona sei? Vakariona vachingobva kutsununguka here kana kuti zvinhu zvavakatozoona mazuva afamba? Akazooneka mumashure memazuva ndikatanga kuenda naye kusikero achiita maexercise. Akatombopfeka bhutsu, anotoone picha yake akambopfeka bhutsu dzake. Mushure memazuva chii chamakaona? Akachema zvekuchema ndokudzi ngozi yake mudai ndobva tazoya murwawo ndokuzonyarara kwaakaita. Ndikatombogara naye Greenville kumba kwomunin'ina wangu achichema zvekuchema ndokunze kubayiwa kwaakaitwa. Imi Gogo munotendeseka kuti makabva nemwana kuchipatara ari mwana ari right madzoka nemwana zvobva zvadaro kumwana zvokuti fungidziro yenyu kana kuti mukufamba kwamakaita makanzwa kuti pane chaitwa kumwana. Mazoenda kuchipatara vakati kudii? Vaingoti uyai naye kumaexercise. Havana kutsanangura here kuti dambudziko remwana chii? Nekuti iko zvinezvi unonzwa vazhinji vanoti ndakabva ndaudzwa kunzi mwana wenyu uyu achanonoka kuita zvakati, aiwa mwana wenyu uyu ane hurema. Kuchipatara vakati kudii? Havana kumbosvika ipapo. Takangosvika takuenda kuchipatara tichienda kumaexercise, tikaenda kusikero tosvikoitwa maexercise zvese, hapana chaimbotaurwa. Aitopfeka bhutsu dzake, kumonyororwa kwaazoitwa kumonyororwa atomunhu kudai. Zvichireva kuti zvakaramba zvowedzera kubva pamakaona mwana achitanga kuchema nezvaave zvinoizvi hurema hwacho utanga uri kutowedzera. Gogo, maona imimi mati makabereka vana venyu 10, iye ndiye gotwe. 9 vese ava vana vari kuzvifambira, vari kuzviitira zvinhu zvavo. Rugotwe rwouya rwakadaro, vanhu vakazvigamuchira sei? Vakazoti kukiriniki zvikanzi makabereka maningi, nyoka inenge yaneta. Iyo nyoka inomboneta here naIgogo? Zvavaindiita kanosamanisa. Hanzi nyoka inenge yaneta? Saka havana kuexplaina kuti mwana chii chiri paari? Aiwa, havana. Ko vamwe vana ava tinoziva kana vana vachikura vanenge vachidedzana ende tinotamba, pauya umwe wavo asiri kufamba, asiri kuita zvavanoita, vakazvigamuchira sei? Vakakura sei naye umwe wavo? Aiwa, vaitamba naye. Kumusha kundaitourayirwa madhishi naye Christopher vachienda murukova so wonomugadzika mudhishi vachiita aigadzirwa bhoti vaitouraya madhishi angu ane matatu vaenda naye vachienda naye kurukova tinoziva kuti isusu dzimwe nguva mumhuri vamwe vanobva vatanga kusarudza mwana kana asiyana navo. Imi vana venyu havana kusarudza? Aiwa, havana kumbomusarudza nanhasi. Izvo zvino handichagona kumutakura, anenge aripo ndiye anenge anaye, especially iye zvino ataane kamuzukuru uyu mwana wamati ndiye anomubatsira. Akakumboitawo kuti nditi anondinetsa weti kana kudii, anoenda kuchechi, anobva pano kuseni oenda muchechi kwaachano, anouya weti aita adzoka. Ngatimboona iye zvinezvi mati mimi amuchagona kusimudza, tikuda kutaura mazuva ekuti mimi ndimabereka mwana, chii chamaimuitira? Mati amuchagona kusimudza zvichida kuti pamakanga muchiri nesimba ndimi maisimudza? Ndaimusumudza chaanenge achida ndaingoita.
kana kumugezesa izvino handichagona. Maisumudza muchigezesa iko zvinezvi nekuda kwekuti mimi makurawo nyama dzaakuramba handichagona. Saka iye zvinezvi chii chekuti munoti mimi mwana wangu uyu haagone kuita izvi anotoitirwa nevamwe? Ndinoona pakuita tsvina anototsvaga anomubatsira, anodaidzira. Tine kagadzira kagwatiso katinomuisa nematishu, toisa gwati, toisa nebhodhoro rake reweti, woita wodaidzira ndapedza. Pane tauro ravanoshandisa vomugadzira, vomuklina. Ndiani vamuri kuti imimi pane tauro ravanhu vari kukubatsira iko zvinezvi pagotwe renyu? Ndiani? Muzukuru, mwana womwana wangu, mwanakomana. Saka anenge achigadzira sekuru. Yezvi ndo anomugezesa, anotomugeza nokumuchinja zvese. Kana achienda kuchechi omuisapo, vakomana vekuchechi vanongova vachimutora vachienda naye, vanomutora neucheya vachienda naye kuchechi. Zvichireva kuti muri kuti imimi mwanakomana wenyu uyu haagoni kuzvigezesa, anotogezeswa. Kana kuri kuti haachada kugara paucheya, ari kwaarikuda kutoenda, munotosumudza mogadzika. Kana akuda kurarama osumudzwa oradzikwa. Kana asati auya muzukuru wake, kana vasikana vakuru varimo, vanotomutakura voenda naye kusipeya kwake. Haabvumiwo kurara mudhaningi, hadi, anoenda kumubhedha kwake kuseri. Tinoona isusu kuti kungova mai, kuti unzi uyu ndimai vari kukudza mwana, ibasa rakaoma. Basa iroro rinezenge rava basa rakaoma kana mwana ane urema. Mataura nyaya yekumusha, nhasi uno tiri kuno kukambozuma, maifamba naye sei kuenda kumusha? Aive neucheya here? Maitsvaga maizvifambisa sei? Aiwa, madzi aenda aiberekeka, makumbo ake akanga asati aningirika, apetana kuti waiti taiti kumusana ndaikubereka. Mukwira henyu bhazi? Ndokwira bhazi, moenda kumusha. Ivo vemunharaunda vari kumusha ikoko vakanga vakamugamuchira here mwana? Azitereka, aitongouya vamwe vachimuonawo. Dzimwe nguva tinoona isusu kuti mashoko evanhu anodzimba. Zvafana nepapa maita mwana imimi, maenda kumanesi, manesi oti nyoka yaneta. Makanyanya kubereka. Zvaikubatai sei izvozvo? Waigumbuka ka. Ko iko zvino izvi vana chiremba kana kuti koko clinic vari kuti dambudziko remukomana nderei? Aiwa, ndisati ndamboenda naye, ndaane nguva. Zvichireva kuti gogo muri kuti mimi pakatanga kunetseka mwana, makatomhanya-mhanyawo kuda kuti mutsvage kuti chii chiri kuitika pamwana? Kwese takatenderera, baba vanga vachiripo. Aiwa, takatenderera kuti mutsvage kuti chii chiri kuitika pamwana. Mwana wanda ndabva naye kuchipatara zvakanaka-naka, ndikuuya naye kumba, mwana wangu taka kungochema. Ko zvino izvi mwanakomana wenyu gotwe renyu mimi rava ne40 years, ndewa 1984, akuda kutonotena 41. Zvichireva kuti makore ese aya atori munhu wekusumudza, wekugezesa, wekuitira zvinhu zvese izvozvi. Ko kudya anodya sei? Anodya rwoko rwake anoshandisa rwoko. Hazvinei kuti chii chamamupa, kunyange nesipunu anokwanisa kushandisa kana achitodya. Totongomupachika kuti anenge achirasa-rasa, but ukamuisa kwamba chipunu chake anodya kupedza chikafu chake. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed.
kurera mwana ane hurema? Ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo nambuya Maramba Kuwanda? Matambudziko angu apa kusumudza. Handichagona kumutakura. Kuti ndimusumudze ndega handichagona. Zvekuti kana ane chaari kuda pasina vamwe vanhu varipo hapana chamunoita. Kutongomupa paari ipapo. Ndongogona kumupirawo ipapo. Nekunzi ndipindure ndomupindura. Kazhinji anongopidigukawo. Tarisawo kupidiguka tarisawo. Asi nyama padza dzichabvuma maisimudza muchigezesa. Ko baba maibatsirana here nababa? Aiwa taibatsirana. Taiti kana ndikaendawo kuchechi vaisara nemwana wavo. Pamai matipi mukaenda kuchechi vaisara nemwana, iye maisaenda naye here? Sei maisaenda naye kuchechi? Aiwa kwaiwo kuri. Kwaiwo kuchini. Chaive chinhambwe. Kuza kumushaka taitofamba kuenda kukowa kwakati. Salvation kuenda kwakati. Saka kufamba kwaibva kwanetsa kuti mufambe nemwana. Bereka. Kana ndikadaidzirwa kumusangano ndaienda ndosiya ndamuburitsa kuti ndozovakumbira kuti please mwana wangu ndamusiya pazuva. Vanhu vobva vati ndobva ndobuda ndakutodzokera kumba. Muri kureva imimi kuti kuri kuti mune kwamaenda maisagara nguva yakareba nokuti muri kufanira kumhanyira mwana. Nguva iyoyo maikwanisa here gogo kumbobuda kana kuenda kunoitawo mabasa akasiyana siyana anoitwa nevakadzi vechidiki kana kuti anoitwa nanamai imi muine mukomana? Aiwa ndaiita basi. Ndairima kai. Maimusiyirani nguva yamainorima maenda naye mumunda here maita? Aisara aiwe newheelchair. Momusiya mamuburitsa. Tomugadzika. Moendenyu moita mabasa yenyu modzoka muchipota muchiya muchimuona. Mataura muchiti imimi makaenda nemwana kuma-exercise. Imimi gogo mwana kwamama bereka madzoka naye muchiti mwana wangu mutano. Mozoona kuti mwana ane dambudziko monzi endai kuma-exercise. Makanosanganawo here nevamwe vane dambudziko ramakanga muinaro imimi? Vanga variko. Zvavakaremara vana vake vakawandisa. Zvakaita kuti mimi munzwe sei? Nekuti kana uri kumbaka unenge uchingoti changu chino. Vamwe vaitobhandidzwa maoko aya achizvitsenga maoko aya. Zvokuti makanga makutoti inini zvangu zvinenge zviri nani. Zvakaita here kuti mubve paipe papfungwa yekuti maifunga kuti pane zvaitwa pamwana wangu? Ndakangodzifunga pane zvaitwa asi handisi ndega. Nokuono uwandu hwataiwe tiri. Iwo ma-exercise akabatsira here gogo? Aibatsira zvokuti. Aibatsira. Vasikana mazuva ayo vaita ma-exercise nanamai hama. Ndo mazuva aishanda nambuya amai hama kapa. Vari apa. Ma-exercise yamaenda papi pakliniki? Pakliniki peda. Tinoona gogo mati imimi makaudzwa kunzi nemanesi ndofunga nyoka yenge yaneta. Asi muchisvika ikoko hamuna kuonawo here vamwe vakanga vari dzimwe nguva atori mwana wekutanga kana kuti wechipiri anenge aita dambudziko? Wechipiri kana wekutanga. Saka zviya zvamaudzwa nemanesi kuti nyoka yaneta makamatoshaya kuti zviri kubva kupi? Ndikati vana kava kutaura mwati ndotaura ndoziva. Ngotaura. Ko kuchikoro akaenda kuchikoro here mukomana? Haana kumboenda kuchikoro. Ndakaenda naye kuhospitari kuGomo vachiitwa matest ekuti vawaniswe nzvimbo dzechikoro. Mino zvavakaitana mukati imomo akabva atadza. Zvikanzi mwana wenyu atadza. Vane zvavaimubvunza kana kuti vane zvavaimuitisa? Vaimuitisa bino mukati maiweyo vari vakati imi mai vacho budai. Ndobva ndabuda. Ndobva vasara vachizvikanzi aiwa mwana wenyu afoira haagoni. Vaida vanhu vanogona zvekuti vavaendese kuchikoro. Makazomboedzwa kana kuna naJairos Jiri kana kune dzimwe nzvimbo kwaiendeswa vana vane urema? Aiwa handina. Apo handidi kunyepa kuda kufadza nyika handina. Chii chakakonesa? Inyaya yemasenzi here kana kuti makabva mangozvineterawo imi? Ndangozvinetera naiko kushaya ka. Mari yanga yokukumbira inonetsa.
mirira yetete naye vasikana anototi aripo vakabuda akaenda kubasa, anogara kubasa kwake aenda vaenda. Izvino handina mukomana ari pabasa, vana vangu vakomana vese hakuna ari kushanda kunze kwayetete ndovanoshanda kwaMuchuro. But kuti tisanoti zvese zvibva zvangu masenzi acho anobva aramba kubatana kuti tinoona kuti vazhinji vanoti pavanoenda kumaexercise nevana kuti pavanosangana nevamwe vana amai vane vana vanodambudziko vane zvavanodzidza uye kudzidziswa. Imimi ndezvipi zvekuti munoti pandaienda nemwana kumaexercise kokoka ndakabva ndadzidza izvi nezvizvi ndikazokwanisa kana kutoudzawo vamwe kuti musadai so ndadzidza izvi? Kumaexercise taitaurwa nyaya yekumusiya wega, vaitigara vakatikomekedza musamuvharire mumba, saka taizosungisawo kwavamwe. Tine vamwe vakatakatombosungiisa mumaraini muno vaisiya vakiira vana munhu chirema mumba vobuda murume nemukadzi voenda. Mapurisa aitouya kutovasunga. Vaiuya manesi motokari nemapurisa kutodzi kupinda mumba kwamuisa mwana akavharirwa mumba. Zvichireva kuti kwamaiendawo kumaikurudzirwa kuti kunyange ari chirema asi munhu muchengete, musabva mamukira mukati. Izvozvo zvakabatsira sei mwana wenyu? Mataura imimi muchiti kunyange zvinezvi tikangoburisa kusha tikamisa apa pane shamwari dzinouya dzichimutora. Asi vanouya vachimutora kana zvinoitika ndisipo. Handinowanzwa ndamuti hauna kundiudza nyaya asina kundiudza yevana vokuurayana kukunini. Zvese anondiudza akazvinzwa muredhiyo, mama kwazonzi zvakati, mama zvazonzi zvakati. Saka imi nemwanakomana wenyu munotogara pasi muchitaura nyaya wobho kana kureva vanhu. Saka hapana kachatinoita aripo anotosvika achikuudzai kuti mai zvese zvinoitika anongotaimira so kutaura kuti pai ndingazodai amai. Saka imiwo makaumba ushamwari nemwana wenyu wekuti munotoziva kuti hana chaanokwanisa kukuvanzirai, munototaurirana. Aiwa, anonitaurira zviro. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatiturei mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Munamato wambuya maramba kuwanda ndewe kuti kudiniko pamusoro pegotwe ravo. Handitoda kunamata kuti dai Mwari vakanditora mune zvakanaka akasara akawana anomuchengeta. Iko zvinezvi ari kumbochengetwa nani? Imi mati hamuchagona kukudza kumusimudza. Pane muzukuru hongu aripo, ndevapi vamwe vari kukubatsirai kuchengetedza Pete? Vasikana nomukomana wopanikidzwa apa kana aripo ndiyo ndikamudaidza anouya. Tomutaura kuti mutakure umise pacheya, anotakura umisa pasofa. Ndezvipi gogo zvekuti munoti mimi dai kuri kuti zvikakwanisa kuitika izvi mutoro wangu wandinawo unoreruka? Kuchengeterwa mwana nehanzvadzi yake ndeinomuyamura, ndiye anomuwanira zvaanoda. Vamwe vako vakomana ava hapana ari kubasa, havasenze. Naye vadzukuru vanoyamura, bhati kana vasipoka panenge pasina. Chenge tangotarisira iwe tete chete
hanzvadzi yake ndo vari kubatsira pazvinhu zvinodiwa nemukomana anenge aripo. mataura nyaya yewheelchair tiri kumuona kuti zvakagara pawheelchair sei muri kutaura nyaya yewheelchair? Wheelchair haanayo yaadiki haachagona yaadiki haagoni yaakumurembera musoro. Mumashure umu mataura nyaya yekuti vanouya vachimutora vachienda naye kuchechi. Kana muri panopamba munomboimbawo naye here? Anofarirawo zvekuimba here mukomana? Panorohwa dhindindika pano echiti muchiguru chake chisikana saka kunyange dzemimhandidzi vanenge vachidhenza vanenge varipo baba vachitenderedzwa koimi mamudhensewo naye here kuti makadhensa naye kudhara kana mukanzwawo nziyo yaanofarira yachitambawo munotambawo here? aiwa ndotamba imimi kana kupi vatotamba kurwara imimi kana kare kenyu maitsika jaifi zvese nemwana wenyu chichitikira jaifi zvichireva kuti imimi gogo makararama upenyu hwekuti maimboenda kumusha mogara nemwana modzoka kuno kana muchiuya kuno munenge muinaye zvichireva kuti pese pamunenge muri imimi makanga muine mwana wenyu? Ndinenge ndinaye. Ndeapi mashoko amurida kutaura gogo? Tinoona isusu kuti vamwe vana baba vanongoti mwana akanzi aita urema vanobva vatosiya muri votiza mai vosiya mwana uyayo naamai. Chamungade kutaura kune varume vari kudaro che? Aiwa kukanganisa zvino vangu havana kumbozvitambira vakatambira mwana wavo vaimugezesawo vachimusumudza vanga vachigona kumusumudza vachimugezesa vomuisawo pawheelchair kumusha. Taiwe newheelchair kumusha takauya nayo wheelchair akatozoipawo mukadzi akaita accident wekuchechi kwavo kwana Achani ndokubva akazoti Achani vachitsvaga wheelchair zvikanzi naye irimo zvikanzi unoita mari zvikanzi aiwa handimutengesere ndai munoyamura munhu hatimuzivi munhu iye asi munhu akayamurwa akamupa wheelchair yatakabva nayo kumusha. Mumashure mataura nyaya yekuti vamwe vanokira vana mumba. Chamungade kutaura kuna naamai nekuti kuna mwana kuti anotonyara nemwana wake kuti ndozonzi mwana wangu akaremara. Vazhinji vanonyara. Zvino wangu ndinogona zvekubuda pano rimwe zuva ndakabuda ndikadai tichienda kusiri chinotenga mapirisi angu ekuzarirwa zvikanzi mama ndoda kuenda ndobva tangopinda munzira newheelchair yedu tasvika pamusawa motikari yakasanauya nemudhuze mangu ndikati iwo murume uyu kuda kundiita sei nemwana ndobva ndaona 10 years zvikanzi oi mama mungotsvagira mumwe wangu dhiringi tikati aiwa waitapo munhu wamusingazivi handimuzivi kana kuti aibva kupi kana kuti aienda kupi. Zvichireva kuti kunyange mwana akaita sei rudo rwaamai harufanirwi kuchinja. Izvozvi ndotokungura kuti dai ndichipinda chechi padhuze dai ndichienda naye kuchechi kwangu manje ndakamuisa paachani mumaererano nokuti ku4 kure. Aiwa gogo mazvita henyu iko zvino mbuya vakura havasisina zvavakukwanisa kuita pagotwe ravo vari kumbobatsirwa nani? Tataura nedangwe ravo uyo ari kubatsira kuchengeta pedhi. Ngatinzwei Tete vachitaura. Ndakasiyana nemakore angu ari pamberi ndini mukuru kumukati memhuri saka iye ndiye gotwe romba medu kureva kuti ndakatosiyana naye zvisingatoiti kuti mutori deputy parent ndimi makanga muri vamwe mai. Iko zvinezvi mai vakura havachakwanisa kusumudza hanzvadzi. Imimi mai vabereka mwana aita challenge mwana akunzi ane urema makazvitambira sei? Nokuti dzimwe nguva unonzwa mwana uchitoti havadi kutamba naye vanonyara kunzwa kuti mumba medu mune chirema. Imi makazvitambira sei sevana? Isu sevana takazvitambira nekuti takatongoona kuti ndo zvapo hatina kwatinozvirasira saka takangozvitambira sezvazviri uyezve isusu hatina kumuratidza kuti ane madisabilities aanawo asi nyange zvake achizviziva asi hatina kumuratidza takangoramba tiri closed kwaari
tanzwa mai vachiti madhishi ava akaparara vanhu vachienda vachinomitira bhoti kurwizi. Mai vataura vakati ivo iko zvino izvi baba havasisipo, vana vazhinji vavo havazi havasi kumabasa, imimi ndimuri kushanda. Ndezvipi zvekuti munoti inini nekuda kwekuti ndini ndamira ndakatarisa muri zvinhu izvi zviri kurema takatarisa pakukura kwaPedhi? Ndiri kuona kuti zviri kumboti omei nenhau yefinance. Saka nekubasa kwedu kwachono inini hakuna mari, kuti zvinhu zvakangooma munyika mese. Ndinototarisira kuti dai ndawana ndangopota ndichizviitiro zvangu ndega, sezvo ndine experience nezveECDB. Ndofunga ikoko kwandiri kutoshanda, ndofunga ndane more than 25 years. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Tinokutendai nekuramba muchitandadzana nesu, uye toda kukutendai nerubatsiro rwose rwamunopa vana amai vatinounza pachirongwa chino. Tinoda kutora mukana uno zvakare kutenda vana vechidiki, vasikana nevakomana vechidiki vekune imwe kereke vekuti vakadeedza vana amai vane vana vanopfeka madhaipasi, vakati pashoma patiinapo kunze kuti tinogadzirwa nzara, regai tibatsire vana amai ava. Toda kukutendai zvakanyanyisa. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tisangane zvakare svondo rinouya muchirongwa Twice a Mother.